Samuel sokomana expert chinzi takaunza asina kufeka munzvimbo sabhuku aripo ere yaika ndizimawaridzima takatsanangurira panapa kuti nezviri kuitika kurexo tavandakunzwa ana munhu kunotaurisa stere but kana mamunhu mautaisingatauri kusvika kunhu kwakochitaura stere wambondione saka chitaura zvoi isusu tisovakomana vekuleximail takapiwa masamuel vanhu vese vane mabhawa takapiwa masamuel chinzi wekudare takauya kudare tikanzi inini hangu ndakazvimirira inini ndakati indiri kukumbira umbo nechekuti ndakaunza vanhu muclub mangu vasina wakashama kana uripo umbo hwacho ini ndotongwa nezvienderana nemutongo unenge wapiwa saka sabhuku vedu ava vakasimuka vachiti kunzvimbo ikoko kwaane mabhawa kwaane mabooking house inova ndakaona sekuti varasika panyaya because samuel atakapiwa nderekuti takasvibisa nzvimbo but ivo sabhuku vakasimuka vachiti kwaane mabooking house kwaane mabhawa saka ndizive kuti vanga vane igranje dera vanaro pakati pekuti kune mabooking development haisi kudiwa here munzvimbo handina kuziva kuti pavakasimuka sabhuku vachitaura izvozvo enofita havasi sabhuku vavo inini sabhuku vedu aripo chena ndakavabvunza ini ndikati ko nai Mr. Lawrence nyaya yamuri kutaura iyi hatinawo here community court kunyange dai taita zvakaipa ndobva ipapo kana kanzera vari kuzvizivawo here sei mazoya kuna chief kunoku ndopatakachinda namashoko tichibva kunoku mangwana acho ndakapiwa samuel futi vanzwa ndito nditori nenyaya futi iri mudare alright iwewe unoshandisa une bhawa ndiri raunoita mese makadaro iwe uri kuti hamuna vasikana vakatamba vasina kupfeka mbava macho makatambwa mune vasikana vasina kupfeka ndimu inini manga aiwa taura sekuziva kwauri kuita iwe uri kuzvirambira wozi kana uchinge waramba uchiminzi tionorwa negwenzi rayo inini ishe handingagone kuenda rega ndimupindure mukomana ari kutenderere nyaya iyi haina ari kushamisika da kutongwa necommunity court because anobudisa mari even kumapolisa anobudisa mari ndo problem yake rega nditaureka wakadaro azvina pagungwa tikamita mombe ina iwewe handisi kunyengerera nokuti munyika muno mundemangu whether waita sei ndezvako nyaya haina kungoya pamango chete amaigezi vasumuka vaya mugoma havana kuya here honorable vakasikopohwa nyaya ine madzimai emunzvimbo hamuna here zvakukuza vaya nhasi zvirimo vakapohwa nyaya iyi zvakakwana mapurisa akanzi endai munovhura dhoketi mapurisa akanonoka kanzi endesai kwamambo bushu nyaya iyi takatononoka musi wasvika mapurisa angu hausi musi wasvika mapurisa here kwauri naiwei mandevu hausiriwo here ishe mapurisa akasvika anosvika nemapurisa angu aripo mapurisa anga aripo anga aripo vakanga vauya takanga tatononoka tanzi vatofunga kuti sahasisi kuita nyaya ine mazvo ndine mavidhios munomo haasi ipapo ndepazasi pacho ndevakomana avo amshuwa vakomana avo vakada kutyorera nyaya yavo last week gaita sei ngaizodzoka kasi vakanga vatyorera nyaya yavo vakabvuma nyaya yavo vakomana iwo kubva varamba inini chepa ndakaramba iwo kuti yanzi ndopandakaramba ichi ndakataanzibawaaakavungwa namambo kuchiziva mutemo no ningi rako harina mapepa ende pari zvino rokutorambwa futi bhawa rako ana mai tipei zvako tingapedze nguva namukomana munhu pane mitauro zveibatika yamusingazive yandisingade kuti nditaure nezvayo yavanga vachiitana vanga vachidhonzana kukamana munhu haisi secret mupurisa akaenda ndouyu nomumwe wacho mubvunze kuti haana kubvunzwa here haana kubvunzwa here akanzi chiitaura mupurisa uyapikisa chiazodasikana vaitapwa chidhonzana zvinezvizvo vakadzizvo pamberi kovanhu yaipikisa ndiri kunanasi ndokupikisa kuti kana zvakaitika pabhawa pangu nonditonga nemhosva yekuti mbhawa mamandevo handimatinechumabhawa handikana vanhu kuviri bhawa rake mese hapana wandi kusiya ndati mese ringi mandevu zvokera paunofungidzira iweoka munomati chakuda iweoka hamusi mutaundi ende zvobo yauri bhawa rako harizikana ndakanyora tsamba yangu ina handisa kude muno
hakuna kunoda kuparedwa vakadzi zvokusara vasina kupfeka. Ini ndinovadhifenda vakadzi vacho manje. Ndosaka ndachini achakuda muno. Iwe nenharo dzako chinonoita bhawa rako unoda. Sekati muntu iwe shamwari kana muntu achitaura kwauri uchiti Rekati bvunza akomana hamuna kuzvitera. Hamuna kuzvita here? Zvakaitika kuti matenda waita hako. Ndinosunga unotsanya. Atiri kupedza nguva. Iwe wakabvuma wakazvita. Enda ndikurerutsira munyini. Wabvuma kuti wakazvita ndizvozvo. Mabvuma kashama. Makazvita. Maitsvaga mari. Iwe hauna kuita kai? Mandevu. Ndichatanga kupedza nyaya yekuzva kuzokataura wana akataura imombe yako. Wechipira akataura mombe yako kusvika nedzangu dzedare 4 dzokwana. Saka ndikukupa mukana wekuti uzvichenure. Enge siri nyaya tinoida kudza mararamiro edu netsika dzedu. Ina not English. No, I'm not. Ndiri munhu mutema ndinoshamisika vakadzi kutamba pasina kupfeka. Video ndakaivhura nditakupa ive nenge panoda kuiona. Irimo achirara munobva irimo. Lazima munhu angade kuramba vana vatimboziva kuti ndini ndotonganira Teererawo. Aitaronzi achitaurwa kuti ndizvoni but mambo panyaya vakatadza kuti vaibvunza kuti nyaya yakaitese yakapera kanzoni mandebvu aizviita uku pane yamwe ndebvu dzinenge dzapera pavanhu andisa aiwa noiwa una kuita amaitaura iwo taura ndasara nemadeva pane munhu mumwe chete anonzi akandifunda nezuro akabvuma mhosva yake kuti mambo zvisho ndakazviita ari padhuze nebhawa rako iwe aiwa kuti vakoma pane mukomana akandifunda pafoni zvaindi kuti maincidents ayo iwe wega ndiosina mukana achitokutaura dzoka inokudzezva munobhadhara ungangobuda munyika munofambwa musina kupfeka zvinowanika kusaitaizvire munyika mabushu ayo uchataurawo kasi mhosva wakoma saka munozvimesina nguva ona mhosva inini pokutanga mandizwa akanza vasikama tobaya vasikama vakutamba vanochinja katatu vasikama kokupedzisira vanopfeke nyuma murume urara naye patomhanya nemazambi akovhara kuzviramba ndikumunyepera gada iri pano amai bibi ndazori munopenga ndakapuwa history yekupenga ndinonyara ndonopenga zveshuwa munopengera mai handipenge asi zvinondihwadza vana history yekupenga kwayo vamwe amai amusoro ndangu ndakaenda ndikaenda ini ndaida kunzwa nokuti waimbi vaiuya vakawanda saka pandikazoti kukuya madhensasi ndaida kuziva kuti madhensasi aikutamba sei saka ndakazongoonawo vamwe vanganotusiketi tukadai dzakara tumabhamshoti tumajistrini dzakaraiwa mumwe wacho aitorara kutorarama nebisu asina vamwe wacho aikambaira neishi vasina kupfeka wechirume vana vedu wechidika ndo waiona zvokubata kudai kubata achidaiso iye achikambara nomabvai asina kupfeka zimunya andifuni kuti zimunya angade kuti kaucha yake vhiringizi ndenge warning yakaenda kuti ndikupi but iwe kwazvitakangwara pane wakazopuwa samuri chipiri rekutuka handiti riripoka usaripikise richazopinda zvako nokuti mameseji kana anawo siowedhake nezimwe ini ndinoda kukansira rumwana wako kutsvaga mari
ndinoziziva mauri mune vanhu vari muleximeme vane makana 40 years haasi tambudzika gomo hazi bhindura hazi shamba havamene kasi chavanoziva iyo mabasa emabhawa avo nderapo mashopsi arimo kudhara ani zvese zvirimo kamaine environment kamuri ndokakwadza tsika yedu yemusana nemabusha wewe shamwari tingaswera zvedu chidiki iwewe haunotora here kuri vanhu ivavo paitamo pindura nangana nomubvunzo hungu kwete madhenzas ndakatora kawanda kana wakatora madhenzas vanhu vamakatora ivava yakanyangadzira vanga vakapfeka kusvika papi ishe madhenzas vanopfeka vanga vakapfeka kusvika papi vakachinja kangani vanga vakapfeka kusvika papi vanenge vane iwe naama yavo yakorondia tendo kwavatarisa tarisa ama yavo ava ndiwo ndovavo vanga kuvengerewo chiiwe nyaya ndikuvengerwa kugomo ndeyekudai aiwa vataura zvokugoma tati amai avo gomo vese havana kuuya amai avo ndovauya tati amai avo vanga kuvengere chii inyaya yekuti vari kutraditional yedu ndeyenyau kufanira kunza nyau pano kusinezvaura vanhu ndozvakuntaura naiyoshamani akutachokodera ukumbirira wefuti tose mabhawa hakuna bhawa risingafike dhinzi plus isusu akoti hakuna siyana tinohama zvezazana ndemanager ndinoprocurement tahama dhinzi azani tinogona kusuduka panzvimbo vavo vakaelasen takazoti kunoka kupfekeni vasikana asi zvinozivikanwa adhakwa zvinhu zvinosvika pakadai zvinoti pakatakatombomirira nena kuti takanoti no hazvisiri izvo saka kuvhuma zvakaitika zvakaitika mombe yake imwe chete yambudzi dzake mbiri unonzani mombe nembudzi saa mari yake nembudzi yake mombe nembudzi $300 uyu ndoinyawo itsika yedu chipari chandida kudzidzise mwana wamai handisi kutuka tokuisa nyawo aye shabwa imautukaochara handikuziva ine vana panotamba nyawo vatingerwa namazovo kunokutoita zvinhu zvechichine chino asi ukatarisa vatambiri vachichitika mumwe acho tisipo anenge amunyadzisira akusanganisa nenyawo imautukaochara kasi kana wasvika kunzvimbo itoto vanhu vako vatambe zvakanaka kana venyawo zviri kwatiti muisire mbudzi yake ameno ndizvozvaka tinosiyanisa bhozo inyawo itsika yedu hatisi kuibhana itsika yedu munzvimbo medu kasi kupfeka ino hativumi mandebvu angaende zvake iwo hauna mhosva uri kuda mhosva andati hauna mhosva ivo peta murambaka ugotuka zvaitwa uyo anobata mbudzi yake $50 swa 5 unisa mbudzi uyo ane mari sunga imene mandevu ndisirei mombe dzako mbiri nembudzi mbiri tinoda munhu anorisina kurumidza kutaura inanda basa rokukutonga ini usapfekerera vakadzi wosvikoramba mhoso pamberi pangu roko rakasimuzana sezvataura vakomana vangu vari pastaia kuti tikahaya madhenza pamba vacho tinobuda vanogona kupfeka ndisingaoni iwewe ndokwamuchaja iwewe sabhuku wako kansela wako ukuzvinzwa enda munosheyana muisire mombe dzake mbiri nembudzi dzake mbiri tinoda vanhu vane hunhu iwewe bhawa rako ukaramba uchazva kuita torivhara ndiri kuziva pane vanhu vakukusapota kusero kana vachida kuti varegedze mabasa avo ngavaramba vachiita izvozvo wazvinzwa here ukuvaziva saka waita havo enda novaudza uyo mukomana uyu ndiye chairman ka timi vemugara ivadapedza nyaya dzako mbiri meseji baba yekukutukai tinoda munhu aite hunhu mandebvu wakanaka zvisingaiti unozviziva unozviziva mwoyo wako goite the same kasi hunhu ngauite zvinoita mwoyo wako ende fesi
nyaya yenyawo ilishera ndimwe rukwata andati madhensa zako ka ngauye atambe ndamurambizere ngaaioshamisa vakadzi ungagoengerwa nyawo vanotora nyawo ikwanoaripa vanokuenda iko ini ndikunzi aina ndile ndikunzi yoite aiwa vanokuenda kunaipa ikutora vari kuti ini ndiite aiwa kashama zviri munyika anzi kamugara akasungisa inini natunga anzi zomachi zvamabhaa ngazvivhara vakauraya vana vedu mambo vakati mombe 4 pamunhu tikatibudisai umbowo hwacho inini macho akuita bhandi meseji hauna kuitumira here aiwa handina kutumira hauna kutumira meseji ndaitaura murikuona fonimba kangwara ndiyekuya ndaitaura nemunhu anditi kuti tisakaenda kwachifu anditi tasungiswa chinzi kwakatamba vanhu vasina kupfeka kuzoona zvese zvakutaura handisina ndaichinja namashoko navo kuti sabhuku uyu unezera nasabhuku uyu sabhuku aiwa ndiri kuti meseji ndaitaura nemumwe handida kutaura naiwo direct sabhuku imeseji wakafuatirwa nemumwe ndaitaurawo nayo kuti takasungwa ndairevasaiva ndikuramba nzara yakamunyomba chererai iwewe ichimboita unhu wakanaka kunokuhanzise kuti azimunya ndavanozvitenderai but amshuwa zimunya munhu akanaka sterei ndinomuziya language yako is bad is bad ukuziva zvakataba vari kuamerica iwo wakaenza nekamudara but it is your leader umana akatipana nerespect zandikuona panapa ndaitaura nemumwe munhu zvangu ndasikatauri naye hauna kurara nezuro ungarwadzeuswa mubhonzo nemunyaya yemudhara uyu kuti wauya kudari kuenzaniswa wobva utaura kamudhara akakuswera wester time karimunex abanga vari kuamerica maopportunities haafanani muupenyu kuda kuti ubatsiri unoona uri kurarama then nawo yasabhuka nemwoyo wakanaka anokupa pokuvakira bhawa yeti ndowakunyomba futi panapa andida kudza nyaya dzeimwe iwe ugama kuberekerwa nababa unoziva pasocial media zvanzi mamba haape munhu mukana kutsanangura uye mufana ndingamukana wokutsanangura anowedzera zvinhu akazoparaimapamambo ndikaramba chikurwa mambo mambo ari kuramba chirwa mombe aita handizvinzwisire kuti ndinoda kuziva kuti tsika yangu nemagariro ndozvinotigatiremekedzana zvimwe vaona respect kuberekerwa zvimwe zvacho zvikumbira achavereka uye ari kutemba mari yayo aiwa anzi ari ndarayo kanzi kamugara wakuisa respect manje ongwara ngatingoigirani nezvinhu zvakataura wacha mistake yakakunyomba isi mistake wainyomba munhu wawaiziva saka ita mudhara nemashoko angu asina kufanira aya nemashoko angu asina kufanira aya ndegere pane zvinhu zvakaitika ndakazvita shuwa ndakapinda mumeseji naashati kutaura naye kutaura kutamba kwamangu semameseji anouya makaita zvezvinhu yarakweyo isusu hatisenze vatungamiri vane matumba wozi vashoma muno mumamisha vakuvara nemabasa saka vatete vanenge isusu ndo vacharamba uchiona saka unoramba uchiti nyumba ivoiei vanendemuza kandakazingidza kuzvika masponzisi hadziwanike muzivo saka very sorry ndisicharamba tivatungamiriri tinoshupika zveshuwa kasi tine nzvimbo yekukupa kuti uite basa saka ndinoda kuti utende kuti isu tikushupika tikubatsiraiwo kuti uchengete mhuri yako usimbe utende muzakanaka wotinyomba it is very bad unodei yani usatira zvakawanda unodei ndikuzviziya uyu mukomana uyu aida kuti aihedhoni nyaya angada kuti mudhara nhasi atadze kusvika kumapurisa akamutoresa nezuro akamutoresa nezuro memba ichachi nandinawo vatoshamisika kuti ndozvawaita isitaifunga kuti ione unhu hwako ka uri munhu akanaka
Usafa kudaro wefa unotoka ndaro. Ukavura doketi. Ukata kuntirete. Ngenda muzoti vanhu vanoshanda navo. Ari kuziva kuti kwazi wanwa. Kwazi apa nayo ari kufarisa. Ishe kudoketa kuna aringangose pendo mberi doketi kuti nasoke. Kumukazozwawo kuti asoda muchizira. Sezvakangoitawo. Munove imwe mombe. Munokutoda kurarama sevanhu vane hunhu hwavo. Iwe kugama. Uyu munyingina wangu akwakuta umwe. Kwenye kana ini ndiri mambo ndimwana mudiki wa munhu. Manga aregezva kubhadhara. Inini achakupa respect. Kwa matozisiya. Saka ini ndiro kuti yakubhadhara. Woza akasakubhadhara ika. Ini achakupa. Yakumona mudhara. Mambo ndimakaita kundore. Tati, ini ndiri mambo. Ndiki wa muri. Chacha ndiri mambo. Ini ndiro kuti mutauriza kuona. Nganipe mombe. Hauzwani. Inoita munhu wakanaka muna vatungamiriri vavo. Hatina shanje newe. Baba rako riri marina zvinhu zvakakwana pasati kukubvisa. Kune vanoda doro isoda madrinks. Saka itoto vanhu vayo vakakameuda doro ravo. Kasita munhu wakanaka maningi. Misire mbudzi dzake mbiri. Naimande. Taura kulanzisa muno apana vanhu vana va America kana ku-UK. Sekwakungotaurawo. Hakuna kunyanga baba vavo. But the next time Monday wakatadziwa nasabu. Ziya chano yekuenda nayo. Kuti uda kumhanya kumapurisa enyaya yakambotaurwa. Zvazvinoita ishe isusu pache ine avo nevakangwara. Tikakusambowira ndikatiripa kuti mudai matigadzirisawo. Nyaya izvi zvakauya manje kwete kuti hauna kurohwa wangu vanakuoa. Nyaya iripo ishe ndeyekudai. Isusu kuna chairman akatipa nzvimbo mukuru awandi vice chairman. Saka nokudaro vakandisungisa vachiti redhi yake yekuririsa. Ndovanapisa redhi license. Ndikati wakangwara patakatanga kuchidema chonero kuti wakangwara ingai mune zvigayo 1 zvegoridhe zvamunogaya zvipamba penyu munomusa panguva yamunoda usiku uyezve hamuna mapepa kana ekubata godhi muchunganidza dhambu renyu nisaumaidzai yekuzivei. Ko ini redhiyo yangu inini yazanya kuti zvakangei kubva ipapo pakaita segiraji nekuti akagumene mapurisa futi nemotikari pandamu iraza kuti zvanzi ndomushawa madrugs ese uno ndomushawa ndikasechwa andisa maexplosives ese ndikasechwa. Saka kagiraji karamba karipo ini kuti wasungisawo kunge iyo vandisamunawo futi machinda mambo akauyawo achindisamunawo achiti kudiwa kwamangu zati 21 ohatu ani mazvo iyi mameseji aya ndaitaura nomwe anonzi Shadi ndisingatauri direct anditika but iyo wabva wasamuna kuno wakati ndawatu azvamusiyana matauro but ndiri kuti muri kuona here kuti dai matigadzirisawo tigare zvakanaka. Inini handina problem nawo munhu mukuru zvekuti ndo wakandisa ndivhaisi ndo wakandisa but tinenda kukweshana kuti dai magonawo munhu ngaitowo kuti angozwa kuti mwana ari kuchagara. Iyo mira kabdhara kangwana ndozita rako here munzi lorenzani Kungwana kako. Alright. Chairman, kana mchiona vana vedu muchirarama navo maona madzimai aya hapana kana anyepa ndipo chendurazivo kusa chendurazivo pamadzimai aya marebasi iyoyo ndiyo tobuda kana usina kasero unowapa tendurazi yavo manzo chairman unowapa angapa tendurazi pamatya hamuna ngazi 10 20 ninokuti ndo vakuseva ndaifaurwa mombe 4 baba mimi kana masvika wemwana wenyu ndikwazi kusepare graji kudhara plus ndonzwisane makufunira munenge tichitokutumira uchiroverera murumoyo ndotozvi ina andisoni yanga sikireti ndozeka sikireti nemudhara ndindakuwadzawo kuti ndindakuwadza navo ende munogara nevana avo zvakanaka mwana adzidza kao ngasunga kuberekere chokukokodzera kuenda kumbira nana yawe okuti achapfekenura zvavakapfekera hembe izvi ndovakazona nasikana ndovanorwadziwa enda vakubereka mwana wenyu
Pamoja je sei. Also kumama. Aya. Asikuja wala. Awe kubawaisha. Aiwa, awe kubawaisha. Chicha wala shukuru. Ana maiba. Abwe kana amai bomuregera ugoshanda ayapamisa munodzoroka asi mama uniko akunotaura vakanoisa ana mai hapo tisiwe saka isusu eduka kana apidza ngavapidza futi zvese izvi pandombobvunzawo unoona vanhu we constitution yedu yakanaka inopa vanhu marights but panopa mwana kuswala pride yako obvisa marights unotora uri munhu uchivana kuningira ukuona zvikuti ana amai ako pamba pazi pane mahuri havasi vana vese mahuri vanoita hwani kasi musha wese unozi pane mai saka dzimwe imwe zvaoneka vachitauraka pamwe zvinhu zvinhu zvakaitika kwauri pachiuri usikazvioni uno businessman ukaona kwavekwazi mamukasiya mandepo unokuti muripo uchipfuura yeti amai vakuti nini ndiri munharaunda nemunhu mukuru ndopauchakuti mamukasiya kwaamai izvizwisise handiri kuzwisisa ndiri kuzviziva iwewe wakawazvaka mari muchiguro kwabosho but iwewe une kaucha yamo handida kuti usaopareta inonogara mushe namundaraunda iwe mundaragara naye mushe izvo zvinasvipa pakapera kutopera spika yakatizvera pamusava sipaaadedikati andinekamupa mudhara aiwa mudhara imini ndimwakamupa kumwana kuti aise bhawa makamusiya chakabhawa hombe maitozviza kuti music charidzo iwe hauna zvitoguru here zvataura saka ndinoda kuti utasaaipanze vabereki vako vari mai vari ndikuona kuti uri mwana akaregererwa auna kunyatsorerwa ufanizvitata vamwe vana munhu wako ndatanga kukuona nhasi ndatanga kukuona paukamboya kudari but munhu wako angoona kutoti uri mwana akaregererwa hauna respect panyaya yavakamugwara pane papa iwe kuita mari haisi mhosva machances teerera kana kuita mari haisi mhosva mikana inongowanika mukuita sei kurarama kwevanhu mari inowanikwa nemunhu ari paurichera kuti inoziva saka usatore mukana iwoyo uda kutsikirira umwana uda kuti une mari ndofunga mhoro yako chaiya haiwanike nzvimbo ugerere kupa mhoro chete yemari kuti maswera sei haiwanike unoshaira usadaro ita munhu shamwari tisi tine vanhu kuona kuti zvireka chenei iwo pamunhu wamuzukuru wangu mwana wako chinonzi baba ndibaba amai ndaamai haikona kuti chifa kutaurira kuti kushuora ikoko chifa kutaurira kuti wazviregedza izvo shamwari chienda usaina mandefu asaina kudhara